Rufaro kwamuri. Haleluya. Rufaro kwamuri mote. Ndinonzwa kudzirwa nekusungunuka kana ndakamira pamberi pechita chevanamati vezvapupu. Chinosaka ndinzwe kudzirwa inyaya yekuti uzvapupu huri mumwoyo. Hapana chinhu chakaoma paupenyu mukurarama sechinhu chinonzi mwoyo wemunhu. Mwoyo wemunhu unogona kutakura zvisiri zvaanoratidza kumeso kwake. Haleluya. Saka panonzi zvapupu, kupupura mabasa akanaka. Munhu akaita chinhu chakanaka anenge azviitira, akaita chakaipa anenge azviitira zvakare. Haleluya. Ndoda kuti ndikudzorerei kumashure bijana. Ndinoda kupa ruremekedzo rwakakura kuna baba Archbishop July Chirwa naMbuya. Ndozopa ruremekedzo kuna baba Bishop James namai Chirwa. Ndozopa ruremekedzo kuma overseer nevatungamiri vose vekereke yezvapupu. Ndopa ruremekedzo kuna baba sekuru vanyoka muri pano. Ndopa ruremekedzo kwamuri sekuru vamutekedza muri pano nana mbuya. Ndokupa ruremekedzo bose. Dzimwe nguva ndinopererwa, dzimwe nguva ndinoshaya mazwi ekuti nditsanangudze zvinenge zviri mwoyo mangu. Ndosaka ndati ndinopa ruremekedzo kuvanhu vezvapupu. Hapana chinhu kana nzira inofambwa nemunhu isina nhoroondo. Inini handikati pandakapinda nekuti indakazvarirwa muzvapupu, ndikakurira muzvapupu. Asi baba vaChirwa munhu aigona kunonga tsono iri pasi pemvura. So ndaifamba navo, tanga tiri vakomana vaya vaimhanya painzi kwakati kuruda kuti kuzoenda bishop. Isusu tichaidimudzira advance team here, tonosvika toona kuti huni zvese zviri in order here kuitira mukuru achizosvika. Ivo vana zamai vataurwa, ndakaona kubata kunoshamisa pana zamai achinouchikwa kupuhwa ndimi dzababa, achitanga kuita basa, achidandama, adzichimboramba achinza usati waera wakwana. Vanhu vese vaimhanya, taive nana mukoma Akimu vakama dzedhileti, vese vaimhanya. Munhu aiti kana baba vakubata vanhu musoro aisiwa ndini. Haleluya. Ndiye munhu akaniprofita
rwendo rwandiri kufamba nanhasi. Zvaindibata because I was a hard worker muchechi. Hapana chaitwa nevamwe chandanga ndisingaiti. But painogamuchidzwa vamwe makomborero indaiziva. Haleluya. Saka ndakazoita zvinhu zvokuvabvunza kuti kunhai baba ko inini chii? Ndobva kuti mwana wangu usazvibate nemwoyo. Une basa rakakura rekuita panyika rauchaita, asi uchange wakatungamira bandiko iroro uchidzoreredza tsika nemagariro evanhu vechitema nemuganhu. Saka nekufunga mhuri yatakakurira isusu yekwamadhonho chirwa inoridzambira futi chaizvo. Saka ndakava ndati ini ndakurerekera kumbira inini. Haleluya. Ndakadziridza zvokudziridza zviya achandaidziridzira ndotanda asingayazoziva ndangoita nekuti pandairijambira ndichiunganidza vanhu vemabhenzi aibva kwese kwese pataizviitira pasina munhu anosvikira. Haleluya. Papasina ng'anga, papasina munhu aizoti tapedza kuti saka matare pananga akamira kwete, but mbira dzairidyo. Saka ndikuda kupupura zvanga zvichitaurwa nabhishop kuti hwamanda dzirimo chero mubhaibheri. Mbira nehosho zviri muikuti zvichirumbidza basa remusika. Haleluya. Ndafamba rwendo rwandakafamba, chinhu chandisina kuzoenda paupenyu kubatwa musoro nachero umwe munhu, asi rwe zvapupu. Musi wandazonzi ndakuitwa mambo, handina kunge ndichida kuitwa mambo, asi kuti ndaiperekedza vanhu vaida kuita ana mambo. Handina kana one day randakambenda bva mumba mamai vangu ndichiti ndoda kuenda mambo, asi kuti ndaingoti umambo hwedu hunoda kutsigirwa nekuti umambo huripo. Asi kuti vandazosvika vanhu vakaketwa vachiketwa sekuru vangu vanyoka vari muchiefs council. Saka pavaiketa indaivashauta manje ndichiti aiwa mune hori mimi vanhu vechiefs council nekuti munhu watiri kuda hamusi kumuda. I was very vocal, but havana kuvhunduka, havana kuchinja zvavaifanira kunge vachiita. Haleluya. Ndakazoti zvino zvachinanga ini mujenya waya wachindinongedzera vanhu vaketwa kunzi mimba iyi yakambogara dai yakambogara tasara ta 15 tasara ta 2 ndazonzi kushu ndopandakatarisa sekuru vanogara okay. Haleluya. Vachinja ndakataka kuona chiprofita chakaitwa pandiri nababa wangu vajurani. Handi munoziva kuti munhu akaitwa mambo dzimwe nguva nekunobhiwa nenhoroondo anotaka kuzotanga kuchiudzwa manje kuti chiuya tikubike uibve mazikate kana pai I don't know, nekuti ina handina kuenda ikoko aenda handiende ikoko. Munhu wandakatsvaga ndimukoma namai guru, ndikati ndozvaitika. Ivo havana kumbozedza, havana kutaura katatu, vakati ndo taizviziva saka chigarai apa tikubatei musoro. Haleluya. Kubva ipapo kusvika nhasi ini ndinobatsirwa navanhu vezvapupu nekuti ndokuchityera.
ndakapromiswa zvakawanda, ndakaudzwa mashoko hobho nevamwe vandasikafunga kuti vangandudze ndakasangana nazo, asi nekuda kwokuti ndiri mutenderi anotenda zvapupu yababa Chirwa nanhasi ndiriko. I'm very fit and contented. Hallelujah. Now, my testimony goes, pataifamba tichimisa kereke zvapupu, vision yena baba is exactly what I'm seeing today. Muchinzwa ndichiti ndoda kuti mai vava vandiimbire inyaya yekuti our father was very accommodative. Archbishop Chirwa pachawo zvadzotsoka dzatorwa namukoma Jimmy is exactly what our father was like. Saka inini pamune muchiona ava inoona munhu ari kumberi, the visionary leader akawana munhu akapinda exactly mutsoka make, because it's not that easy. Kazhinji tsazi 12 inonetsa kufita, asi ndinoda kutenda kuti mukoma James, you are carrying forward the vision of our father and mother. Nemazvo indiri one person avanozviziva, I don't speak in tongues and tenderere chandiona chakabhenda ndokuwadza kuti gosha uyai up. Hallelujah. Asi kuona takanyarara zvinoonera kuti zvinhu zviri kufamba zvichienda chini. Now imwe vision this church is to produce. Church inoda vanhu vane zvibereko zvinobatika. Saka zvibereko zvinobatika, hama dzangu, zvinoshandirwa. Unoshanda pamabvi nemagokoro ako kuti Mwari vakubatsire, asi kana vakubatsira iwe chisimuka unobata nemaoko ako. Nekuti ivo Mwari vanobatsira anozvibatsira. Handiti? Ngati embracewo technology tichifambirana nenguva. Hatiendese vana kuzvikoro, nekuti fundo ndo continuity. Tikashandira mweya toshandira nyama. Hallelujah. Hallelujah. Chinhu chandinofarira chandiri kuona muchiona tichiramba tichiuya. Hatisi kuuya kuzotora zvigaro, nekuti zvigaro zvatinazvo zvakakura kudarika zvigaro. We are spiritually anointed. Saka hatina chimwe chatichazoda kunze kwokurongeka kwenyu nekuvanduka kwenyu, nekuti this church ine potential yekudarika patiri nhasi. And now hatingarambi tiri kunzeka. Ndokumbira mai Marumo chikaya mwe pano pandiri. We cannot keep on fighting tiri kunze. Ndauya namai Marumo nhasi kuti tikutaurire kuti we have come in full force forever. Saka kusangano rechifu ndo kwatiri kugara.
tasangana zororo rapfuura tichiona kuti tobata sei ibhangeri rezvapupu. Haleluya. Zvandaidzi ndiite ndo zvandisina kuita manje, nekuti bhishopu wanga ati iwewe chisimudza madzimambo ataurira zvinoenda unoti ndikasataura zvandoda kutaura izvi ina zvataura samambo ndakotaurawo saBenoni munamati wezvapupu. Saka iko zvino ndakupa chitandaudza kuna sekuru vanyoka kuti vasimudze sekuru vamutekedza mwedzi wenzvimbo. Haleluya.